vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano pachannel yenyu nekuda kwekuti ndine matambudziko awo andiinawo andakatarisana nawo, and I am hoping kuti vedare renyu vanokwanisa kundibatsirawo. So mukomanacho, inini ndiri addicted. Handisi addicted kumadrugs, but ndinopotawo ndichiita zvekuzvicheka muviri wangu. Kana ndikazvikuvadza ndinobva ndafila sekunge ndinenge ndava nani. But zvinhu izvi mukoma zvakatanga sei? Zvakatanga mushure mekunge vabereki vangu vauyawo muno muSouth Africa. Baba vangu vainge vari doctor, but now he is a retired man as well as my mom. Baba kubva tiri kuZim vainge vari doctor as well as my mom. She was a maths teacher. Saka tasvika kuno ndokubva tazotsvakirwa nzvimbo pane imwe private school. Saka vanhu vazhinji vanotongofungidzira kuti kuma private school hakuitwe zvebullying, but bullying iriko yakasiyana nekuma government school, because kuma government school vana vanotokuvadzana kubayana nemapanga, but kuma private school manje kunoita iyaya yavanoti emotional bullying, yekuti unenge uchitobulliwa in secret nemaclassmates ako. Even your own teachers, they can even bully you vasingatozvizivi kuti they are bullying you, because kuma private school kuti ivo varambe vachingowana a lot of students and parents coming to look for a place for their kids to study at their school, vanofanira kuti vange vachiva ne a higher pass rate. Saka izvi zvinobva zvazokonzeresa kuti mateachers vange vachiisa too much pressure on the kids. Zviya zvekuti kana uri a slow learner, you will suffer silently because you keep on getting pushed and pushed and pushed. You will be told kuti kana ukangoramba uchingoverenga, then you are going to pass the next exam. And vanenge vasingatombo zvirealize kuti they are pushing you into a corner. Like in my own case, inini ndakabva ndazoitawo problem yekuti kumba I was being bullied by my parents, but they didn't even realize kuti they were actually bullying me. They were thinking kuti they were helping me to succeed in my education, but vasingatozivi kuti they were actually helping out the teachers with the bullying, because sababa vangu vaitombo ndipfugamisa pasi vobva vati namata uchidzinga dhimoni iroro rehudofo, because baba vangu vainge vachiti izvezvi, I want you to tell me a name, zita remunhu wekudzinza kwedu uyo waunoti iri ndodofo, because even my father's relatives, kunyangwe ukatora wacho uyo anonzi ari kumamisha, you will see kuti that person anenge akatopasa form 4 yake, kunyangwe zvikazonzi zvinenge zvakaramba kuti ange achizoenda kuuniversity, but vazhinji vacho vakatopasa maform 4 avo. Saka it would push me into a corner. My father vachindibvunza kuti saka iwewe uri kuda kufanana nani, which means kuti kana ukaramba uri dofo, ukangoramba uchingodofora, this means kuti maybe iwewe neni we are not related. Ndaibva ndatanga kuchema baba pavainditi kana ukangoramba uchingodofora, just failing at school, this means kuti you and I, we are not related in any kind of a way. And ndaiti zvekare kana ndikatarisa on my mom's side uko ndokutori worse, because like my mom, most of her sisters ma teachers, sekuru na gogo. Zvekare sekuru ivo vainge vari headmaster and gogo vainge vari nurse. Saka ndaiti kana ndikatarisa ndikada kufungawo kuti saka wacho wandakatoredzera ainge ari dofo ambori ani. Ndaibva ndatoshaya kutoziva kutoti dofo chairo chairo, kudzinza kwacho kwandinobva nekudzinza kunobva amai vangu, dofo nderipi? Ndaingoona kuti ndini ndega dofo. So this made me to internalize each and everything. Ndaimbova munhu ainge ari very talkative, but with time ndakabva ndazova munhu wekuti ndainge ndangova a very quiet person, not because I just wanted to be quiet, but it was
because ndainge ndava kushayawo support anyone to support me. So mukomana achi kuchikoro zvekare pane vamwe vakazotanga kudzidzisa avo vainge vachitidzidzisa geography. Saka ava vaitongotaura zvavanenge vachitongofunga in front of everyone, and worst of all because vaibva kuzimu vaiti kana vakabata mabooks angu vakaona kuti dzimwe nguva ndinenge ndawana 0 out of 10 vaibva vadanidzira vobva vati this is the first time to ever see someone who is from Zim who is not that intelligent. Why are you not bright when your mother is such a brilliant maths teacher? And amai vangu vaiti each and every year panguva iya yekuti vana vanenge vachinyora matric dzavo klasi yavo mwana wose uyo anenge ari muklasi mavo mwana wose wavanenge vachidzidzisa aitopasa maths subject with flying colors. Saka teacher vaya vaiwanzokutoita majokes. In his mind he thought kuti maybe he was just joking, but vana munongovaziva. So taizoti dzimwe nguva paya patinenge tasara tiri toga ndaibva ndatanga kubhuliwa nemamwe maclassmates angu. Pane umwe musikana and iye aibva amhanya obva aenda obva anonyora paboard kuti I have never seen a Zimbabwean student who is stupid and unintelligent. Ndaibva ndatanga kuchema, but kwaingoti kana kukauya umwe teacher ndaibva ndazongopukuta misodzi ndisingadi kuti zvinge zvichizivikanwa kuti I am a victim of bullying. Then nerimwe zuva ndakatoti ndigere zvangu kumba ndainge ndichitozvikata nzara dzangu, saka ndakabva ndazoita mistake ndokubva ndazvikuvadza. I went too deep ndikabva ndazozvikata my nails including my skin as well. Instead yekuti ndinge ndichinzwa kurwadziwa nazvo ndakatonzwa kutoti zvainge zvichitondinakidza. I had never felt so much joy for a very long time in my life. I had never smiled for a very long time. Kunze kwekuti ndinge ndichirwadziwa, I actually found myself smiling and I repeated ndichingoramba ndichingozvidhonza ganda rangu nail clipper iyo yandainge ndakabata, and it made me to feel really nice. Worst of all, ropa parakazobuda, the joy that I felt was just too much. Saka kubva zvandakaziva kuti kana ndiine stress kana ndikazvikuvadza then ndinofila a little bit much better. Ndakabva ndazotanga kuexperimenta, ndaimbopota ndichizvibaya netsono. Ndaiti kana ndikazvibaya netsono paya then ndaibva ndazoidhonza very fast zvekuti ropa raibva razobuda, and ndaitofila kutoti the stress has gone out. Mumwoyo mangu ndaingozviudza kuti stress inongofamba neropa. That is why ndichiti paya kana ndabva mukuzvibaya kana ndobleeda then ndaibva ndanzwa kuti stress iya inenge ichiperawo. So I just told myself kuti so stress inongofambawo muropa. Ndikabva ndazotanga kutenga manje razor blade because ndakambozama some kitchen knives but mapanga aibva azoita kuti ndinge ndichinyanya kuzvikuvadza zvekuti ndainge ndava kungogara ndiine zvivanga mumaoko. So I would lie to my mom because vaindibvunza kuti naiwe kosei uchiita sekunge munhu ane nhetemwa iwe uchingogara wakangozvicheka, and I would say kuti paya pandinenge ndichicheka mavheji ndinenge ndaita mistake ndobva ndazvicheka, yet I was using the kitchen knives kuti ndinge ndichizvikuvadza. Pandakaona kuti my mom kept on asking me vachitoudza daddy kuti ari kufanira kuti ange achienda kuchipatara uyu anochekewa kuti why is she like that. Ndikabva ndaona kuti it was time for me to hide my addiction. Saka zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndainge ndava kutora razor blades. Kune mamwe razor blades so ari very sharp. Mamwe acho vanotomashandisa like vanhu vaya vanoita zvekuinstalla macarpets mudzimba. Kune mamwe razor blades ari too sharp zvekuti dai unenge watozvicheka. Those were the ones that I would go and buy, and my razor blades I would hide them zvekuti my mom sometimes vaimboita spring cleaning muma rooms medu but havana kana kumbogara vakasangana nawo razor blades iwawo, because what I had done is ndainge ndakabvarura mattress just a little bit, saka I would stick those razor blades into the mattress. Apo amai vangu vaizoti vakauya vakaita spring cleaning, she would never even suspect kuti in the mattress ndo mainge muchigara matools angu andaishandisa kuzvikuvadza. So usually what I would do and what I do is that
ndinokwanisa kutoenda pamira ndobva ndanogara paya ndobva ndatotanga kutozvicheka. Ndinenge ndiine kabowel kangu, so ndinenge ndichiti ndikazvicheka ropa riya rinobva razotanga kudoneramo mukabowel. When I do my things you won't even suspect kuti munhu uyu atobva mukuzvikuvadza, ende ndinotoshandisa ma-antiseptics kuti ndinge ndichizotocleana ma-equipments angu, and now ndinotokwanisa kutomastowa in a place where my husband won't even touch, unlike pandainge ndichiri mwana mudiki. So ipapo ndaiwanzokuti kana mama vakandibvunza kuti kwakadiko paruoko rwako wakazvikuvadza nei, ndaibva ndazoswicha ndobva ndazotanga kuzvikuvadza muzvidya mangu. So ipapo ndichiri mudiki ndaiti kana mama vakandibvunza kuti what happened to your hand, wakakuvara nei, wakakuvadzwa nei, then I would switch ndobva ndatanga kuzvikuvadza muzvidya mangu omo. Even right now that is what I do. I know my husband, I know kuti anowanzokufarira kundibata pai, so I know the places pekuti kana ndikazvicheka pakati you won't even notice kuti mukadzi wangu uyu ane chironda pakati nepakati. So I have been keeping this as a secret. So mukomanashi ndauyawo pano ndikudawo kuti munge muchindibatsirawo imimi neve dare renyu. Please ndibatsireiwo, please help me out. I have tried to go for therapy but still it does not work, and ndainzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kurehab, but I cannot risk going to rehab because my husband will notice kuti this is what I am and this is what I am doing. And the other thing that scares me a lot, pandainge ndichiri mudiki, when I was somewhere kuma 17, pane pandakatombofenta ndiri mu bathroom. Lucky enough I had locked myself in the bathroom. On that day ndainge ndanyanyisa kuzvicheka, I had gone too deep with the razor blade, ndobva ndatanga kunzwa kupera simba, ropa rakabudapo rainge rakawandisa. I then collapsed and I just fainted, and my mom and dad were not at home. When I woke up, the maid and my siblings vainge vakatungomira pabathroom door, and when I opened ndakabva ndavatuka kuti ko muri vanhu vakaita sei vanomirira munhu ari mubathroom. Vakati you have been there for almost 2 hours. Lucky enough I had cleaned up everything and they didn't even suspect a thing, but kamuningina kangu ndokakangoti yo, do you smell blood? I smell blood in here. But ndakabva ndaenda kuspare bedroom kwangu ndokubva ndaenda kuya ndikabva ndatanga kuchema ndichiti saka ipapapa dai ndanga ndafa, what was going to happen to my parents knowing kuti they have lost their daughter. That day I then tried to be very careful, but there are days when I make a mistake kuti paya pandinenge ndichizvicheka ndinongonzwa kavoice kanenge kachingoti go a little bit deeper, go a little bit deeper. Saka ndinoti kana ndikada kudzikisa razor blade ndichizvicheka, then ndinobva ndatanga kunzwa kupera simba, zvinenge zvichinakidza ende zvichityisa at the same time pandinenge ndichinyanyisa kuzvicheka, ropa richibuda rakawanda. And right now ndinoti paya pandinenge ndichizvicheka kana ndikangotanga kungofunga mwana wangu kuti so what will happen kana ndikakolapsa sezvandakamboita for more than 2 hours, mwana obva azomuka, then she tries to climb out of bed, obva azokuvara apa amai vake vanenge vakakolapsa. So this makes me to be even more addicted. And imwe nyaya zvekare inoitika ndeyekuti kuTikTok uko ndine vanhu vakawanda vandinotevera, saka vanhu ava ivo vanotoitawo izvozvizvi zvekuzvikuvadza vachizvicheka, but the way that we do it, even TikTok won't even realize kuti munhu uyu ari kutodzidzisa vanhu nzira dzekuti vange vachizvicheka nadzo, nzira dzekuti dziri safe. Iwo kana utongoriwo munhu wekutongoti utongori normal, you don't even recognize kuti these are the patterns of someone anoita zvekuzvicheka. You can just watch the video and you won't even suspect anything, but kune avo vanotoziva kuti this is what one who has an addiction yekuzvicheka does. Ukatongotarira mavideos iwayo unobva watoona kutoti so this person ari kutodzidzisa vamwe vanhu to fall into this type of an addiction. Saka TikTok wo manje yangu zvainoita ndezvekuti yava kungoramba ichingorecommenda mavideos iwawo over and over again, such that handisisina kana imwe content yandinomboona kuTikTok, ndinongoramba ndichingoteverera mavideos iwayo evanhu vanenge
vachizvikuvadza on camera. And ndinoti kana ndikatarira ndikaona mavideos evanhu vanenge vachizvikuvadza pacamera, neniwo ndinobva ndatanga kutonzwawo kuti dai ndamboita one more time, only one more time, then I am going to stop doing this for the rest of my life. But after ndapedza kuita izvozvo, paya pandinenge ndava kuzvicleana, then ndobva ndatanga kunzwa futi kuti let me do it again, only one more time. So this is the challenges that I face on a daily basis. Kana kuinewo avo vakasanganawo nedambudziko randiri kusangana naro, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo mucomment section kuti makazokwanisawo kuzoregedza sei, because I have tried but I have failed. Please assist me. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi another thing, pamuchato wangu ndakatambudzika zvisingaiti. Why? Because from the previous night handina kana kumbogara ndakawana mukana wekuti ndinge ndichizvicheka zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichifamba neequipment yangu. Saka ndakangoti I will try to fight through the day, but I was shaking throughout my wedding. Even panguva yekusaina, I could not even sign properly because of the way that I was shaking. So people just thought kuti yainge iri nyaya yekuti I was nervous, but I was not nervous, but it was the issue yekuti ndainge ndichida kuzvicheka. And those that are addicts, they know kuti when the time comes yekuti unge uchita zvaunogara uchita so that you can get high, if you fail to do so, your body, it will react in a very bad way. So throughout my wedding day, I struggled a lot. I was not even enjoying because I just wanted the day to come to an end so that I can rush and buy a razor blade. After that, when we went to the hotel patakanorara tisati tazoenda kuhoneymoon kwedu, I actually solicited razor blade, and when my husband was not watching, I told him that I wanted to bath, and ndikabva ndazozvikata just a little bit. Ndikabva ndazomunyepera kuti ndainge ndazvikuvadza mubathroom, yet ndainge ndakatozvicheka nerazor blade. Hey, vedare ndo mamessages awo andakatumidzirwa achibva kune mwanasikana uyo. Please ngatimubatsireiwo mwanasikana uyo mucomment section. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Strange things do happen in this world. Kana muri kunze uko makamboitawo addiction iyoyo, please uyaiwo ku inbox kwangu, then mova mandiudzawo kuti makazozvikundawo sei, addiction iyi makazoikundawo sei. Let us talk about this issue in the comment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.